Hareruya. Amen. Hareruya, hareruya. Amen. Tinoda kutenda Mwari zvakare vatipa mukana wakadai. Inzwai inzwi revanodana murenje vadzoka zvakare nevhangeri isingaperi, ivhangeri yazvokwadi inobva kuna Mwari. Inobva kuna ane vhangeri isingaperi peri. Nekuti iye akati, vakomana endai panyika muparidzire nyika yangu, nekuti nyika yangu yapera nekushayiwa zivo. Ndokusaka muchiona tiri pano. Vanakomana vevanhu vaparara nekushaiwa zivo. Saka ivhangeri yaTenzi yazvokwadi inofanira kuparidzirwa marudzi ose kuti ani naani anotenda azowana upenyu husingaperi. Areroya. Amen. Zvinoitwa mashindi. Zvinoitwa munyori paJerusarema idzva tiri paCape Town, South Africa. Tinotenda. Areruya. Amen. Saka inzwai inzwi raanodana vari murenje. Famba. Ivava ndo vane vhangeri yavakapiwa naMwari. Famba. Vane vhangeri yavakatumwa naMwari kuti vaparidzire nyika kuti ani nani nani anotenda awane upenyu husingaperi nekuti vhangeri yatoparidza pano haisi vhangeri yemari kana vhangeri yekukudzwa asi ivhangeri yokuti ani nani achaiteerera akaiteerera achamutswa pakuuya kwaKristu Jesu achapfeka umwe upenyu husingaperi. Areruya. Amen. Tine vhangeri yakasimba yatakapiwa naTenzi kuti tigone kunoiparidza nhasi uno, tigone kutaurira vanhu kuti aiwa, vamunotenda kwavari vose ava, Jehovha akati makava, handivazive, nokuti handizivi kwavakabva, handina kuvatuma, asi vakazvituma. Saka ivhangeri yatinayo panapa ndeyekupumura vose vaparidzi venhema navaprofita venhema vakaprofita nhema pamusoro penyika yokwenyu. Zvavakaprofita izvozvo hazvina kana kuitika, nokuti vakati Jehovha wati, iye Jehovha haana kudaro. Saka nhasi vhangeri yatinayo pano ndeyekuti kana une nzeve, hama yangu, nhasi zuva rako rekuti utendeuke, usiye chechi yauri kunamata iyoyo, nekuti haina kubva kuna Mwari. Vari kutungamira ivavo haina kutumwa naMwari, asi vakazvitumwa. Vakatumwa nani? Vakatumwa nani? Ndiwo mubvunzo wedu iyoyo. Manya tinzwe kuti Ishe vakati kudii pamusoro pemakava ari muZimbabwe ari kuchita maprofita nevaparidzi nevapasita venhema. Manya. Shoko redu nevhangeri tinoitora kubhuku yamuprofita Ezekieri 13. Ezekieri 13. Hapana mavara aripo makuru ipapo. Wanhamba yoti. Inoti kudii? Zvino shoko raJehovha rakasvika kwandiri richiti. Shoko raJehovha rakasvika kwandiri richiti. Mwanakomana womunhu. Ah, iwe mwanakomana womunhu. Profitera vaprofita vaIsraeri vanoprofita. Uprofite pamusoro pevaprofita vari panyika yeZimbabwe vari kuzviita vaprofita. Uti kuna ivo vanoprofita zvinobva mwoyo yavo. Enda kuvaprofita vari paZimbabwe ava navaparidzi nana papa vari paZimbabwe uti zvanzi naJehovha. Inzwai imi shoko raJehovha. Inzwai imimi shoko raJehovha chairo. Zvanzi naShe Jehovha. Zvanzi naJehovha. Vane nhamo vaprofita mapenzi. Vane nhamo vaprofita mapenzi ana Bushiri. Vanotevera mweya yavo. Mira. Vane nhamo maprofita mapenzi vana Bushiri, vana Chivenga. Aleluya. Ana Freddy nana madzibaba. Aleluya. Nana Passion vataura zvakanyadzisira nemuromo yavo vachiti vanhu vaMwari. Amen. Ivo ndo maprofita ari kunzi vanoprofita zvinobva mukati memwoyo yavo, vobva vati vatumwa naMwari vasina kutumwa naMwari. Aleluya. Vachitevera mweya yavo. Vanobva vateera mweya yavo vachiti vaona, asi vasina kana chavanenge vaona, vachiprofita kuti vadiwe nevanhu, kuti vaparwe nevanhu, kuprofita zvinofadza vanhu. Asi isu taakupai chiprofita chazvokwadi chakabva kuna Mwari chakati nyika yenyu yeZimbabwe haina kana chiedza. Asi pane vamwe vakauya vachiprofita nhema vachiti hanzi taona Zimbabwe yaita kunge Kenani. Imi maprofita imi enhema imi makaporwa zvakabva mumwoyo yenyu. Ana Chiwenga ndo vakauyawo vachitaura kuti ah, after 90 days zvirokwazvo muchaona kuti pane makuva maviri, pane kupandukirana uye pane makuva maviri evanhu vachafa. Nenyaya yekungoti waona munhu angorwara wakutofunga kuti achafa, wakutomhanya kutoenda paindaneti woti haleluya, mweya mutsvene waMwari wati, Jehovha Mwari vati, iwo Jehovha vasina kudaro. Kunyange makatsvaga zvisimbiswe, makatsvaga kuti pamwe zvichasimbiswa naMwari, asi 90 days dzakadarika. Chiwenga, mashoko ako akaprofita sei asina kuzadziswa kana akabva kuna Mwari? Nekuti vhangeri yatakabata inoti hakuna shoko rinodzokera kuna Mwari risina kuita rakabata. Shoko kana Jehovha rati zvirokwazvo kuchafiwa, kunotofiwa. Amen. Nekuti Jehovha anenge adaro. Asi Chiwenga akaprofita nhema. Anozvita muprofita asi haasi muprofita Chiwenga. Inotori gava remuprofita. Muprofita benzi mhanya. Aiwa Israeri. Aiwa Israeri. Vaprofita venyu vakafanana namakava pamatongo. Teererai imi munonamata kwaChiwenga. Chiwenga wenyu akafanana negava rematongo. Iye Bushiri igava rematongo. Vana Steven makava ematongo ava. Vana Freda makava ematongo. Havasi maprofita aMwari. Vana papa venyu ava makava ematongo ava. Havana kutumwa naMwari. Zimbabwe haina kana muprofita ariko. Nokuti Jehovha akataura akati nyika yeZimbabwe haina kana chiedza, ine rima chete. Ndosaka muchiona vari kupondana nokuti Mwari akataura akati vakanamata Mwari asingazikanwi ndiye Mwari wamakanamata. Vamunoti vakatumwa naPauro Mwazha havana kana kutumwa, vana madzibaba vane mweya yaSimoni n'anga, mweya yekumakuva yavanoprofita nayo. Amen. Vana Chiwenga havana kana mweya yamwari, vhangeri yanoparidza haana kutumwa. Chiwenga Jehovha akataura akati akaenda kuchikoro, iye Chiwenga paari anotozviziva kuti haana kutumwa naMwari, asi akaenda kuchikoro kuti adzidze vhangeri kuti achengetwe nechechi. Mhanya. Zvino iri haridzidzwe, Iri haridzidzwe. rinozarurirwa nenyasha. Mhanya. Hamuna kukwira muchipinda pakakoromorwa. Hamuna kana kukwira muchipinda pakakoromorwa. Kana kugadzira rusvingo rweimba yaJehovha. Hamuna kuti mumbowane netsitsi dzekuda magadzira rusvingo rweimba yaMwari. Chaiyo chaiyo. Kuti mumire pakurwa pazuva raJehovha. Kuti mumirewo pakurwa pazuva raJehovha muchiti muri kurwira Israeri shoko rababa chairo chairo. Hamuna. Vakaona zvinonyengera nekuuka kwenenhema. Makatoona zvinonyengera ana Chiwenga mukauka ana Bushiri zvainyengera zvamakataura muchiti Mwari vati vasina. Ivo vanoti. Ivo vanoti. Jehovha unoti. Jehovha ati. Asi Jehovha haana kuvatuma. Jehovha haana kuvatuma. Ivo vakati shoko ravo richasimbiswa. Vakafunga kuti Chiwenga akafunga kuti shoko rake richasimbiswa. Bushiri akafunga kuti shoko rake richasimbiswa. 90 days Bushiri dzakakwana. Chiwenga 90 days dzakakwana iwewe. Makuva maviri ari kupi vakuru avakataura. Taura kupandukira kwacho kwakaona kuri kupi kwevakuru. Waiti vakanyengerana kuita chinhu chimwe chete. Shamwari wakaporofita zvakabva mumwoyo mako iwe. Wakati Jehovha ati kuvanhu vaMwari. Iye Jehovha asina kudaro. Bushiri akati Zimbabwe yaonekwa yaita kunge Dubai kana kuita kunge Kenani. Iye Jehovha haana kudaro. Vana madzibaba Steven vanotsvaka mari. Hakuna chonzi go back to sender baba. Hakuna. Uri n'anga Steven. Tendeuka unamate Mwari. Hakuna chonzi go back to sender. Zvoitwa nen'anga izvozvo izvo. Tiudzei magwaro paakanyora kuti Jesu akataura kuti go back to sender. Tiudzei. Asi aingodzinga mweya yakaipa ita sei? Yoenda zvayo. Mhanya tizi. Hamuna kuona zvinonyengera here? Hamuna kutoona here Hamuna zvinonyengera? kutaura kuuka kwenhema here? Nhai Chiwenga hauna kuuka here wewe? Zvamakati. Zvawakati. Jehovha unoti. Jehovha wati. Kunyange zvakadaro. Kunyange zvakadaro. Handina kutaura. Hanzi naJehovha handina kutaura kuti kuchafiwa namakuva maviri kwataura naChiwenga. Hanzi naJehovha handina kutaura kuti Zimbabwe ichava Kenani. Jehovha havana kudaro. Asi vakataura shoko rakanaka rokuti nyika yeZimbabwe haina kana chiedza, ine rima. Makanamata Mwari asingazikanwi. Nekuti makanamata Mwari asingazikanwi. Johani Masowe akauya akaramba Bhaibheri akati mudzimu unoera. Mwazha akazviti ndakatumwa naMwari asina kutumwa iri n'anga. Aleluya. Amen. Vana Magaya vakauya nezvavo, vana Makandiwa vakauya nezvavo, vana Gumbura vakarepa, vana Madzibaba Nzira vakarepa vakasungwa. Amen. Vanhu vese ava vainyepa kuti vakatumwa naMwari. Amen. Asi vasina kutumwa nani? NaMwari. NaMwari. Asi vhangeri yavo vairi kuti vari kuti Jehovha wakati. Iye Jehovha asina Iye Jehovha asina kuti. Vakatsvaka kusimbisa. Vakatsvaka kusimbisa kuti mashoko acho asimbiswa, asi haana kusimbiswa nekuti haana kubva kuna Mwari. Mhanya. Hey, number. Hey. Naizvozvo zvanzi naShe Jehovha. Naizvozvo teerera Chiwenga. Zvawakataura zvinonyengera. Wakataura zvinonyengera. Nekuona nhema. Chiwenga wakaona nhema iwewe. Naizvozvo. Naizvozvo. Tarirai. Tarira. Ndine mhaka nemi. Mira. Ndizvo zvinotaura Ishe Jehovha. Shamwari pawakanyepera Zimbabwe paya paya uchiti kune mabhokisi maviri evakuru venyika takanga takakuteerera shamwari. Paya pawakataura kuti pane kupandukirana kwevanhu vaviri 90 days tanga takakuteerera shamwari. Vana venyika vanga vakateerera, vanhu vese vanga vakateerera. Unotori nemhaka naMwari Chiwenga, uya utendeuke tikubate musoro. Uya utendeuke upfeke gemenzi unamate Mwari chaiye chaiye anozikanwa kwete wako wari kunamata uyu asingazikanwi mhanya. Nai number. Hey. Ruoko rwangu rucharwa navaporofita. Vakaona zvinonyengera Ruoko navanouka nhema. rwaJehovha rucharwa naBushiri, rucharwa naChiwenga, rucharwa naMwazha, rucharwa nevamadzibaba, rucharwa nevekuroma, rucharwa nevapendakosta, rucharwa naMagaya, rucharwa naMakandiwa, rucharwa neveZCC, rucharwa neveZiyoni, nekuti havana kutumwa naMwari, vakazvituma. Manya. Havangarangani navanhu vangu. Makarangana navanhu vaMwari. Ndiwo mhosva yamada kuroverwa iwe naJehovha, yokuti makaenda pamberi pevanhu mukati, Jehovha ati, iye Jehovha asina kudaro. Saka Jehovha acharova.